vakanaka rumbidzwa iJehovha Mwari vakanaka rumbidzwa iJehovha Mwari vakanaka hapo paKalvari makafira Yesu anotikomborera Mwari vakanaka vanotikomborera Mwari vakanaka vanotikomborera Mwari vakanaka hapo paKalvari makafira Yesu vanosimudza marombe Mwari vakanaka vanosimudza marombe Mwari vakanaka vanosimudza marombe hapo paKalvari makafira Yesu vanosimudza marombe Mwari vakanaka vanosimudza marombe Mwari vakanaka vanosimudza marombe Mwari vakanaka hapo paKalvari makafira icho icho chimburati donoro awa chinofadza tinotenda Mwari hanzi tauya tichimhanya wani tinotenda Mwari Mwari vakanaka sikana Mwari vakanaka chinenge chakangoitikawo chakanaka tinotenda Mwari she's big kana vagona kuenda kune vakawanda noenda kumajeri vasingadzoki vanonofirako but kana munhu aenda achidzoka kudai awa ngazvikudzwe tinozvikudza Mwari vakanaka mufungwe welcome back mighty Taldo welcome back aiwa tata kusiwai mastrisi anga they were no longer the same without you mashana simurise kufanana bariku waere window chida mepo zvinyaso waere Clara isinde ipi tata vasuwa vedu we mastrisi anga asisira kufanana vasipo shuwa zvanga zvasiyana aichi chinomboshekawo chimbratishiti data anombosheka mastriti mbratishiti ko zvino anenge achinakidza achipisa mastriti aiwa asiye kunakidza mastriti inyaya yekungochete mumwe wedu abuda chete ya akufarira ngoti mumwe wedu abuda chete adzoka zvakanaka chete esitombori nyaya yekuti kusheka mastriti ngozi hatitombodi kuti aite noise toda to aite zvinhu zvake zvanga zvaanogona zvokuti dhu akanyarara chete tomboda isi Diana Musauki zvise tera hakuna kidzi guys ndakambosungwa ndakakuudzai kuti ndakambosungwa wani ani ambokudza ndakambosungirwa nyaya dzangu dziya dzekopa dziya guys rambokuudzai wani jera harina kidzi guys ndakambomugara kurimandi 2 weeks ngori ndirimo murimandi chipfeka magirini kungoti sedini kungwarisa ka hauzonyatsi kuona kugodza kwaro dhumebi unoenda matizere nambuya kana kune chimwe inonamatwa like nobody's business kujeri nokuti pamunonzi na 4 o'clock chikaipai chamunoita apata kuti akakuimba nekunamata munoimba mugonamata mugoimba mugonamata mugoimba mugonamata hakuna vanhu vatana 4 o'clock kune vanhu vakambovharigwa vakamboenda kana kumarimandi guys munozviziva imi takamboinda kumarimandi ndakamboinda ndakakuudza inyaya yangu ndakambopinda kumarimandi ndikambodanana nesotsiriya ndakambokuudza ndakambodanana nesotsiriya ndakanga rondipinza muzvinzvaro zvana ndisingazivi ndakambokuudzai nyaya yangu imi guys ndakambokuudzai asi tozviziva isu zvinovanizvo kambodanana nerimwetsotsi guys akanga roda kundinyudza asi ranga singada kundinyudza asi kuti ndandabata nedzigwa guys ndangatobata nedzigwa kujera kuzera zvisina mosa unogona kutongoenda usina chawakaita singoti vakatamba vakatsikirira vachingotsikira kuti munhu anga asipo ngazana rakanga ndabva navo kusati vakautisa kuti munhu tatinayo zvaitikakupika nguva itatinayo zvakaondikurisa saka rimandi mina noiti handichikoni vana ndikuona makomenzi hanzi komi chimamoyo imitaura ndichikuverengerai hanzi chikona titeyo hanzi komi simeli pane munhu akandidena ndikunzwa kuda kumukiya zvikanzi komi mamoyo tinomukiya ndopavapindura vatiteyo zvakangotaurai ndichikuverengerai macomments aiwa kune ndakambopinda kurimandi guys zinonyatsa kuziziva nyaya idzi you know the story now you know the stories ndakambokuudzai pano guys kunekidze kurimandi but kunenge kuri smart nekuti munenge muri vanhukadzi munoklina mega kunenge kuri smart ende vatombolisi nemibasa rese but the
effect yekuti freedom yako hapana chete ndio inongokubhowa iyoyo masisadza anenge achiudzwa aya anenge ane anozi masi spinach aya anenge akangobhoiliswa ngo sina ndakabvira ndakadla chikafu rekuzimbabwe rinogwadza andinambovira kadla zero jere kana wadesh kana kuti kunoku manje chikafu patakambosungwa kunoku anditi taidla chopisi ndiyo yaiprovida chikafu saka chaidouya nematakaaway tibva kuchopisi unotowana chingwa kane nyama unotowana zvose neliva mazai makuseni breakfast bacon because zvinoningirira zvinosponswa nemabig retailers aya saka shoprite inogona kuunza spa younza chopisi younza istaila zvaibva kuchopisi time yacho neyo zvaibva kuchopisi zvakangonaka kuti munhu adzokere kune mhuri yake vasikana zvakangonaka tidi kunyeperana zvakangonaka kuti munhu aende kumhuri yake vana vai vachiri vadiki vedu vetidataura nacho and we learn from our own mistakes guys. We are not perfect. We are not perfect chese tino understand that kune vanhu vakarwadziswawo vakarwadziwa kunzoku. We just praying and hoping kuti program yakatanga ikave munhu wese so that munhu wese ave at peace. Yes, munhu wese ave at peace, munhu wese ave at peace. Program yakatanga yanga varamba chienda nayo mberi kuti munhu wese ave at peace. Amona azvina kids munhu wese to understand kuti kune vanhu vakachema vakarwadza vakadini tinotosympathizewo navo. Anmona tosympathizewo futi naye mura because ivana vaya it's not easy munongozivawo saka tichingoshuwira kuti zvaigona zvamboresolveka amicably both sides zvamboresolveka amicably because tese tiri vatadzi guys. Hakuna munhu anoti inini ndiri mutsvene andiri mutsvene ngaanonge dombo wacho atikande anoti inini ndiri perfect tonga dombo tikande hakuna because mumwe nemumwe chero it's just that kuti vazhinji venyu mhosva dzenyu nyaya dzenyu hadzizikanwi papublic because hamusi papublic. Isu tinongozofirei kuti tiri papublic handi munoona ndo mhosva yatinozongodi inozonyanya kuchibata iyo kuti zvinhu zvedu zvinobuda papublic but pautadza tese tiri vatadzi. Even bhaibheri inotaura cheche kuti all have sinned and fall short of the glory of God. Kuda kuti tese tiri vatadzi titori vanhu vakaipa ndosaka Jesu vakatifira pamuchinjikwa kuti tigone kuuya tichichema kuna Mwari zvivi zvedu tiregereke nekuti tiri vatadzi titori patadzi. Ende Mwari zvavanoita manje vanotibata nenzira dzakasiyana siyana ende kana vachitida vanotitsvaga nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe ndivo vanotanga vapinzwa majere imomo kuti udzoke ushora ukuru hwaMwari. Vamwe Mwari vanokumanikidza kuchinja uchida usingadi kana vaona kuti wakaoma musoro iwewe pachezvako vanokupinza pakona pekuti you are forced kutendeuka ende kutsvaga Mwari uchi you are forced. Hanzi no one is perfect chokwadi. Yes, we are not. Pamongo chaipo we are not. Zvandikutaura kuti Mwari vanoona kana vaona kuti iwewe wakaoma mwoyo haudi kunzwisisa vanokugona kuisa pakona pekuti unoita zvakanaka wega unongosisina choice. You be having no choice. Unotsvaga wega Mwari uyu unomutsvaga iwewe ndio unenge wamsvaga because aringa ambokuvinga mune zvakanaka zvichakanaka kuti ona ndiri kukuda I want to use you ndikuda kuti ndishandirewo but iwe unenge usingateereri unongochiti aiwa ini ndikuda zvangu vachiti ita izvi ndikuda zvangu. Ndio yandakambokudza inyaya yajona yaya kuti wakazoromedzwa achinzi ndaupiya kandoenda Mwari vakatuma hove kuti mumedze kwaanga achiti handiende ikoko ndotiza vakanomurove kanomurutsira ikoko antimazvona saka hautize kana Mwari vachikudete vanokukanda mujeri kuita tudzoke wanaka imomo kana wati wanaka unotsvaga ukuru hwaMwari unotaura ukuru hwaMwari unotestify and you make peace with everyone and unogadzisa pese pane marooms ndimebve nekamera ina handidi kamera tachiti muvanyatsokuwa vanongondiwa tererai makatarisa uso hwangu kuvatava nekamera ndikupopota ndisingapopoti alright mukoni. Saka mumwe nemumwe tine calling dzakasiyana. Mumwe unokoliwa naMwari nenzira yakaoma zvakaoma chaizvo unokoliwa makamunamboona vanhu munhu anoakizwa medha chaizvo kunzi auraya munhu asina kuraya munhu. Mwari varivo agokandwa mujere agoita 3 years 5 years ari mujere muri kunzwa agototongwa kudai pagozongobuda chokwadi one day iye munhu akatotongwa life chokwadi chizongosava resurface from Norway kuti haasiri haasida yonzi ngaidzoke mukoti konzi asunungurwa munhu uyauya achibuda manenge akutaura ukuru hwaMwari achitaura testimony kuti ndakaona Mwari ndanga ndapiwa life but ndakazongobuda kuti Mwari vanozvikonzeresa zvimwe zvinotiwira Mwari vanozvikonzeresa kuti timutsvage zvimwe zvinotonyatsotiwira kati upenyu hwedu Mwari vanozvialawa kuti zviitike kuita kuti tidzoke pana Mwari timutsvage Mwari uyu vanozvialawa because kana firiji yakazara kana mazai nebacon liver irimo mushrooms zvakati tini firiji hakuna neshungu dzekutsvaga Mwari but the moment atinenge tine nzara tinomutsvaga Mwari kuti Mwari tokumbira ndawane nzara Mwari ndipewo chikafu can you provide tinomutsvaga Mwari because zvina zvinotimirira zvakanaka tinomutsvaga. Sisi
Smelly, can I cry on your shoulder? Yes. Ndaba yawethe ngophinda neapho abamani. Manje so 1 hour 35. Eh, ngophinda nebaba. Ayisikuthawula. Eh. Yetowedzera takuthina ndiku mai way takuthina ndikutoget nemwari wangu. Jesu. Anza ameni sismeli mashoko makukutu amuri kutaura. Ngophinda nebaba. Pare kwekutiza. Kuti muro 18. Eh. Muno ibatira kumanje. Mbona kwatendo ibatira kumasure koko but ndinabo batari toget kai. Papa pakavakwa. Dimate. Pakavakwa. Pakavakwa pa technique. Ndo togetera tawe na rere. Tarisiyo. He, kwini kiera watanga. Tumira mari ndikuitire recipe yacho. Tumira mari ndikuitire. Tafara sure. Munhu wese ari kungofara wakomana. Angave ini zvangu kungopinda mujeri ndichisiya vana vangu. Zvinhu zvakangooma. Ndinoimagina ndiri inini ndasiya tupwere tuya. Handina zvandinoita, ndini baba ndini mai pavana ivo vaya. Vaisara vachirarama nei. Vanoita zvekuita sei. So tinongofarirwa kufara kuti umwe wedu adzoka. Muzoti musinguru maititi anenge achimiririra vana vake ende anenge achitohepa pamwe family yekumbawo kwavo futi ane maona. So tinongonzwa kufara so ngofara so kuti umwe wedu adzoka. Makorokoto makuru chaizvo. Apana SIS MLLY ichananga nemutaundi here ikati kupi iwe inoenda kuZimbabwe nekusango totoenda nezhara mesina. Wayeka azitoenda nezhara. Tatorashika ibaba. Izi munhu akabata foni akafanana nasisi wangu. Margaret, sisi wako wapi naye Maki? Korokwani? Nakomana. Takaenda. Anzi nyaya yeiti tichangopinda tiri kufara zvedu tikufarirawo maitita. Kufarira maititi kungofarawo kuti umwe wedu anga asipo adzokawo. Zvinhu zvinongodadisa, zvinhu zvakangonakawo futi. Uri kuseka jina ndowezhara naye militolepi kana vachirasika road kudai so kubudira hapana mai mwana. Ndotonerepi hapana. Tatowa kubva mesina imagine chaiyo mai mwana. Apo ndowezhara. Shokuwa sei. Zhara shuwa jina ndo wazhara. Zvepasi pemhino unongoziva kuti zvi yakafira tinotidzosa pamberi apo tichidzoka muroti kuseri. Ndakumbuka. Indiri nani ivo vato 0.8 kilometers. Tiri muvakwena. Asi kutaura chimurungu cho chamheno kuti chanyarara ichi chakangonyarara chiri kukweina chakanyarara. Hanzi ini ndafara zvangu. Usingu wakaoma vedu ndohuziva ini kubva mu23 years ndichiwa ndichimuka nevana, saka kuti musingu waparadzana nevana gore rakawandisa ini. Welcome back Mura. Good news indeed. Now ingaita unobva wangoona kuti mafungiro emunhu handiwo mafungiro emunhu handiwo mafungiro aMwari. Vanhu vakatarisa next year ndinobuda muna April. Asi nomira pagaraji. Chinotsvaga garaji yokupinda ndapota ndatsvaga road yekudzoka nayo because pana baba panoitika era chaiyo avhiki ara. Ko iyo road yeida. Iwe hatikutevedzi marodi, tinotevedza ichi. Chinotipaka. Tikutevedzi marodi. Tuya tinofanira kutotenda nayo iyoyo yakunogedza iyo ichi. Toda.
Achibva takabva kumai manje musunyo taive kurodhi yacho iyi haizodungoramba urimo. Mbemana usimu takabva kumai manje taive murodhi yacho iyi. Hanzi Makorokoto Muchembereri takatora abuda. Vamwe makomendi enyu ndio jamba vedu asiri wose andoverenga. Hanzi iko na Muchembereri yenu. Wanga Muchembereri yenu wachifunza kuti nyaya hanzi anganzi anobuda December not April. Okay. Ikuti dzosa zvakaoma tobati pangu tichibhadhara togeti iri hai ndakaura rimwe guys ninye kurashika chete ndobhadhara zvetogeti ini zvangu ini oi mari kwaiwe vakutaura neshurazi oi mari yenyu oi mari yenyu zvinhu zvacho zvakangoma hazvo zvakaoma. Hanzi, does this mean hachina criminal record here SIS MLLY? Criminal record ina handizivi. Criminal record me I don't know. When toinda apa tonobhadhara zvapa. Togeti futi apa. Kuti tizokereka murodhi umwe vaisi achinobudirira kakubore kwani. Totobhadhara zvapa. Guys. Aiwa. Onai guys. Guys, this is not fair. Onai, takuinda. Event pane munhu angaite sakara kuisa kudai soiri. Event Makorokoto shuvati siri kungofara. Makorokoto makuru zvotokwadi. Anosimudza marume mwari makanaka. Azvira wani kuti so. Ndikuzosingei pakatarisira vanhu. Ndikufamba ndingobhadhara. Kuende pasungura sara kudzokera pasende. Hanzi konya yemusikana yekuita fight kuchechi akazowanikwa here SIS MLLY. Fight ndizivi nakaita fight kuchechi kuti uya akawanikwa akataura wangu kuti ariko akanga aenda kuZimbabwe. Fight ine zino sha kungobva apo kuya kutena panapa kupinda pano apa ndawane nyota sei ndikutenga chikafuka nasi pamwe akatumira mari ana ari kusvika nasi ari akatotaura wangu kuti ndiri mubhasi ndauya nebhasi. Yanzi nevana iyi hachisina yatobvisiwa criminal record hachisina yabvisiwa. Inobva kana anzi ana mhosva yabviswa criminal record. Kana atonzi ana mhosva criminal record inobva yatobviswa. Wantobva toclear. Handikwanzi ana mhosva. Tobhadhara zvefuti topamazve apa takupa. Keep the change. And how come everyone? Mwari kuti hanzi anenge anayo kusvika afa even hanzi she is not guilty. Aiwa kana asisiri guilty saka ana criminal record izvi. Guys, kana anzi not guilty apana hana mhosva saka criminal record ndei. Criminal record inoitwa munhu anzi guilty. Malawyers anoshanda extra hard kubvisa criminal record aya guys. Yatobva pasina criminal record. Pasina criminal record. Kana
not guilty. Asina criminal record. Anzimsanyepere vanhu anayo. Iwe ndinoziva ukazomuona chifambo chati kudi kuti sanyepere vanhu. Ukazomuona chifambo chati kudi iwe wacho kuti kunyepera vanhu. Because kana kwanza hauna mhosva guys, saka unenge ne criminal record here. Handiri kutaura zvamuri kutaura imimi comment section kuti kwanza havana mhosva. Saka vana ka criminal record noti havana mhosva. Problem vamwe venyu munobva matovenga kupinda nemoyo social media. Kubva matoda kuti munhu aite criminal record anzi asafamba ashandira vanhu vana vake. Zvamunenge muchitowisha. Zvakaipa mufunge, it's wrong just kuita moyo wakaoma wakaora kudaro. Mwewe shina. Mwewe chini. Mwewe satani chayo. Hanzi. Ajamba kumi. Ajamba kumi ndiye chanaenda veri. Hanzi hapana, vanobvisa SIS MLLY, you are correct. Hapana manzi hana mhosva handiti. Mimi ndei. Kana wanzi hauna mhosva unenge uchagonzi une criminal record yemhosva ipi? Iwe wanzi hauna mhosva. Zvingori simple knowledge zvimwe hazvitombodi itori simple knowledge. Ukanzi hauna mhosva unapenga. Ukanzi hauna mhosva hauna mhosva. Asi dai kuchinzi anzi akawanikwa nemhosva asi apika azongorejiswa makore criminal record ndo painenge iripo. But arichizwangu kana kuti abuda hake nokuti vazongomubvisira time but anga ndo panenge pane criminal record. Kana anzi hana. So indoda kuvhunza kana mafingerprint atomboverembere azvizotsvagwa here kuti wakamboenda kuchimeri. Kana anzi hana mhosva it means it's going to be wiped out. Yes. Take the interchange on the left. Kana wanzi hauna system ye government inonobvisa zvinhu izvozvo. Uizisa. Yeah. Hey. Ubvisisa vamwe wakafanana nendimebhuni usingazivi. System ye government inobvisa. Plus zvokunzi kwai criminal record tara chokwadi pamberi paMwari ka. Timbopinda tsvaga dringa. Tara chokwadi pamberi pamacriminal record hatichika dzinobviswa. Ngatingotaura chokwadi. Guys, tata somunza muzvizivi kuZimbabwe imi. Dzinobviswa criminal records. Mozviziva ipo. Slide right. Anzi kana anzi hana mhosva kureva kuti macharges ake aitwa drop. Kuti zviri petro apa ere tambisa tichingumburuka. Tigopinda mutenga dringi. Apa pane nandusi. Hanzi ndichatopa mura SIS naAngela Ruperi. Zvakaoma. Dori dawo kasha SIS. Pira udumepi. Timela. Kikupa 493. Undipewo zve naAngela Ruperi. Haudi kundipawo SIS. Ndipowo. Fela. Sharp. Asisi zvekutukana munhu anenge asingazivi Mary. Ani munhu anga asingazivi anga achitotaurawo. Mira kutuka jina. Do you want his dad? Asisi zvekutukana muda ndotenge ndiringi. Mpe ndotenga ndiringi ne. Wainongobvunza kukula chete. Akula kunongodiwa asikana. Pana asingadi kutika zvepasi pemu. Lega papa. Kamuchacha number 1 ndiupi? Asi kama akachinja ndikiti. Ndeumwe. Amen. Anzi so akambenge avharirwa chii kana ponze hapana mhosva. Anti yakabhadharwa. Ndivaka ndiyo mari yavakabhadhara iya. Anti ndiyo mari yakabhadharwa yakaunganzwa ikabhadharwa saka munhu akapiwa mari yake. Andiona akapiwa mari yake akati ndapiwa mari yangu andicha hapasina nyaya. Ini munotangidzira Zimbabwe sekwe. Munotangidzira Zimbabwe chimwe zvamunobvunza so. Turn right. Tobva kunyika yeZimu. Mina imbomira kuti turn right we timbotsvaga. Hey, onai guys pandakafesa onai. Pane basa de. Waratidza zvikunda kunoiswa munandosi onai. Kurashika kwakanaka. Munotena muchitena muchindi.
ngori nangu ndowira nemhino yose iyo inokura kwa amakomenda ndiwereke guys rega timbonotsvaga chekula tichiteerera kumashure ndikuteera Sara nakagara kuta sei hanzi Sara kugara kati imi kiyai Sara nakagara tizviite seiko mina ndikuratidze yatimbonye yai mina ndikuratidze igari remutende here ona mina ndikuratidze muri ona ire gari remutende muri kuvaona muvaona here atinye gari remutende here ndezvemutende here pambondihafurirawo angu maflat base Bonye, ana. Ati. Kare mtendi. Anoziva Mwari here. Anoziva Mwari here tichabatwa tichinyeya. Mtendi. Apo yono uchingofirira kuti ndine dhimebi nemaflat base. Chichakada. Kundigwa kuita uhlaka-hlaka. Chichakada. Tengesiwe piko yedu nditengewo ndingoisi. Ini zvinodumbu ndorokura roremerera. Zvangu zvanyanya sha. Rangu dumbu ndoruri kutopera mai mwana. Ndakangoita maflat base. Kukura dumbu ro koiyawa. Chichakada. Chichakadaro. No. Tuzoonekwa tichiye kajandikaeka azitione dumbu racho dumbu rangu rakakura sha iyo dumbu racho ihombe ihona magaro asi right network iri